Mangwadani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadi zvenyu, ndainge ndimbori musatanist. Mukoma ndakafa ndikamuka 3 times, ndakamuka ndava kuda kukandwa mugehena. So pane zvimwe zvandakaudzwa neimwe ngirozi iyo yakandibatsira. Everyone must listen to this. I know kuti kune vamwe vanhu vachati ingoriwo nyaya yandangofunga mumusoro mangu, but for what benefit? Mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti musvitse nyaya yangu pano padare, asi kana muchinge mava kuposta, please chitupa changu ndinokumbira kuti muge muchiviga. Nyaya yangu mukoma haisi confession, but itori testimony yezvinhu zvakaitika muupenyu hwangu. Ndizvo zvakaita kuti ndizotendeuka kunamata Mwari. Mukoma, inini ndiri murume ane makore 46 years ekuberekwa. Ndinogara muno munyika yavatorwa kunoku kumhiri kwemakungwa. Nyika handichatauri zvangu, asi munokwanisa kungoti ndiri kugara kuUK kunonzi kuManchester nemhuri yangu. Ndine vana 2, mukomana nemusikana. Ndakadzidzawo mushure mekunge ndadzidza ndichiri kumusha, ndikabva ndachizowana sponsorship ndokubva ndachizouya kunoku kuUK. So mushure mekunge ndapedza zvidzidzo zvangu ndakabva ndachizoroora. Pandainge ndichiri kuuniversity ndakasangana nevanhu vakasiyana siyana. Vamwe vaya vanonzi maatheist, vasingabhelieve kuti Mwari variko, ende ndo vandainge ndichiwirirana navo nekuda kwekutiwo mukukura kwangu dambudziko hombe rainge riri rekuti ndainge ndisingatendi kuti kune chinhu chinonzi Mwari. Chakaitika kuti ndisazobheliva kuti Mwari variko inyaya yekuti sekuru vangu ivo vainge vari munhu ainge akanyanyisa kudzidza stereki, saka vainge vasingatobhelieve kuti Mwari anoexista. Vaingoti kunamata kwakangofanana nekupinda mbava, plus munenge muchingowanawo kwekuti munoswera kana uri musi weSunday, vachitoti zvakangofanana kuti unenge ungoriwo kubhawa, but unenge uri kuchechi kwekuti munenge musingazonwi zvenyu doro. Hakuna chinonzi life after death. Vainge vachitotipa mafacts anobatika zvekare nemamwe mavhesi mubhaibheri ekuti anoita sekunge anoita contradiction. Saka zvekusatenda zvinhu zvakazongokurawo zviri mandiri zvekuti ndaiti ndikasvika pane vanhu vanenge vachitaura zvaMwari ndaitouya ndichitoshoropodza ndichifunga kuti ivo vari kutopenga, ende vanhu vazhinji vakabuda muchechi nekuda kwangu. Worst of all, pandakazouya kunoku kumhiri kwemakungwa ndava kuuniversity ndaitoita madebates nevamwe vandainge ndava kuwirirana navo, avo vainge vasingabhelieve zvekare kuti Mwari variko. Taitozvipa task yekugara pasi tobva tatanga kuverenga bhaibheri, asi kuverenga kwatainge tichiita bhaibheri tainge tisingaverengeri bhaibheri kuti tinge tichinzwisisa zvainge zvakanyorwamo mubhaibheri mushoko raMwari, asi tichitsvaka mamistakes. Taiti kana tikasangana nemavhesi mamwe ekuti anenge achiratidza kuti anenge aine mamistakes tobva tanyora pasi. Zvino taizoti paya kana taungana semastudents tava kuita mareligious debates, isuwo taibva tachizosimukawo tichitanga kurakidza vanhu tichivapa miono yedu kuti tarirai vhesi rakati, ende zvechokwadi vanhu vazhinji vatainge tichidzidza navo vakatosiya zvekunamata vakangotangawo kungorarama upenyu hwavo sevanhu vainge vasingabhelieve kuti kuna Mwari kudenga. So zvakazoitika mukoma, ndakazotanga kurwarawo nechirwere chemwoyo. Ndakazama kumadoctors emhando yipi, asi zvainge zvichiramba. Dambudziko rainge rakabatwa pandiri rainge riri rekuti mwoyo wangu wainge uchinzi wainge uine mvura. Ndiwo wainge wava upenyu hwangu hwekuti ndaingoita ma-on and off, kupinda nekubuda muzvipatara zvakasiyana siyana. Ndakajoina magroups akasiyana siyana muno muEurope evanhu ivavo vanozviti ma-atheist, but chandainge ndichidiscover pamagroup ose ndechekuti
each and every cult group iro randainge ndichijoina kubva ndichiri kuyunivhesiti kumagumo kwazvo mukomanashe, even though tainge tiri vanhu vekuti tainge tisingabhilivhi kuti Mwari variko, asi uyo anenge ari mukuru wedu ndiye aizogumisidzira ava kuita sekunge Mwari wedu, nekuti tinenge tichinyanyisa kumuremekedza, uye zvekare iye ndiye ainge achitipa mitemo. Saka ndaiti kana ndikagara pasi ndikatanga kufunga nezvazvo, ndaibva ndati but izvi zvakasiyana neiko, nekuti tiri vanhu vanongoenda kuchechi. Ndinorangarira kuti ndakambojoina rimwe group, it was also a cult yevanhu vainge vachibhilivha kuti Mwari hakuna. So ndakajoina that group rekuRomania, ndokubva ndachizotangawo kubatawo basa ndirimo mugrupu imomo rekuti taifamba tichibatsira vanhu avo vanenge vari pakuzvibvunza mibvunzo iyoyo yekuti seiko kana ndikanamata Mwari havandipinduri nekukasika, zviya zvinonzi minduro yaMwari hapana painonzi yanonoka kuuya, vanopindura nekukasika nenguva yavo ivo Mwari. Saka taipinda mumagroups, makore acho iwawo Facebook yainge ichangotangawo, saka kwainge kuine mamwe avo avaiti maforum groups painternet. Taipindamo mumagroups emaChristians, saka umwe wedu aingotanga kana topic yekungoti asi munozvionawo sei, Mwari variko here? Kana Mwari variko sei ivo kana Mwari variko vachizotendedza zvinhu zvakaipa zvichiitika kune vanhu avo vanotenda mavari? Seiko vanhu vanonamata vari ivo vanosangana nemaproblems kudarika vanhu vasinganamati? Saka umwe wedu aiti kana akatanga topic iyoyo, isuwo taibva tachizotanga kusapota munhu iyeye. Vanhu vakawanda vaizogumisidzira vava kuzviona kuti zvechokwadi Mwari hakuna, kuburikidza nezvatainge tichivaudza kuti ko kana Mwari variko sei mhuka dzisina zvadzakatadza, sei dzichitambudzika? Hadzifaniri kuti dzinge dzichitambudzika mhuka nekuda kwekuti hadzina zvadzinoziva. Saka it proves kuti Mwari hakuna, nekuti dai Mwari vainge variko, vana vadiki vangadai vasingarwari. Vamwe vana vanongoti vazvarwa vobva vafa, uye zvekare mhuka dzisina zvadzinoziva dzinongobatwa nezvimwe zvirwere zvekuti kana ukaona imwe mhuka inonzi inorwara nechirwere chakati unoinzwira tsitsi, but zvichinzi kuna Mwari kudenga. Plus tainge tichishoropodza masikirwo avo atakaitwa naMwari tichiti kana Mwari vari perfect sei vasina kutisika isusu tiri perfect? Saka vanhu vazhinji vaizotogumisidzira vava kutoona kutoti yazvechokwadi Mwari kudenga hakuna. Ndo upenyu hwandainge ndichirarama ihwohwo, but semunhu anonyanyisa kurizina sezvandainge ndakadzidziswa nasekuru vangu, I started to realize kuti each and every atheist anotanga iye achiti hakuna Mwari, but kumagumo kwazvo anozogumisidzira ava kunamata the cult leader, ende munopedzera mava kubhilivha mune iya yavanoti anarchy. Anarchy zvinoreva kuti munenge muchida kuti nyika yose inge ichizova isina mitemo, zvekuti umwe neumwe anenge achingoita zvaanenge achinzwa kuda. Kana munhu akakuona uine mari yako yaunenge uinayo, anarchy, kana kuri kunzi munyika munenge muine anarchy, munhu iye anouya akakutorera mari yako, sezvinoita vanhu kana kuri kunzi vakatanga kuita maprotest vachipinda mumashopu evanhu vachiluta, ndo anarchy iyoyo. Saka each and every atheist, munhu asingabhilivhi kuti kuna Mwari kudenga, iye anoda kuona nyika yose yakadaro, because kana tikati Mwari hakuna uye zvekare vanhu vose vakabhilivha kuti Mwari hakuna, then after that government inofanira kuti inge ichizoparadzwa, nyika dzose dzinofanira kuzosara dzisina magovernment. Then kana kusisina magovernment, kusisina mapurisa kana kuti vanochengetedza mitemo,
panobva pachizotanga kuitwa anarchy. So ndozvandakazofind out kuti each and every person anoti hakuna Mwari kudenga, kumagomo kwazvo kana ukada kunyatsokuita deep nenyaya iyoyo ukadzamisisa pfungwa unozotoona kutoti it is a religion on its own. Ndirimo mucult iyoyo yekuRomania takabva tatanga kuitiswa mamwe marituals. Dzimwe nguva taikwanisa kungonzi tinoenda mumasango, taenda mumasango imomo tobva tatanga kuita mamwe matraditional rituals kuno kuEurope. Then I started to realize kuti zvakangofanana wani kuti ndava kungonamata Mwari, but ndava kunamata umwe Mwari, uye zvekare the leader of our cult ainge ari munhu wekuti tainge tisingamuoni nguva dzose, asi taiti ipapo patinenge tamuona taitomupfugamira nekuda kwemaideas awo ainge achitipa as our cult leader, tichitomunamata. Uye zvekare kana vari sevanhukadzi they did not even mind kurara naye vachita aya awo anonzi maoji. Even though I had realized kuti ndo zvainge zvichiitika mucult iyoyo, but ndainge ndisingadi kubudamo mucult because ndainge ndisingadi kubhiliva kuti kuna Mwari kudenga, nekuti belief yekuti kuna Mwari kudenga ndaifanira kuti ndinge ndichizotevedzera mitemo iyo yakagadzirwa naMwari. Saka ndainge ndatova sort of like musatanist, nekuti musatanist kana kuti satanism ingori nhau yekuti unenge usingadi kutevedzera mitemo iyo yakanzi naMwari ndo inofanira kuti inge ichizotevedzerwa nezvisikwa zvavo zvose. Saka pane pamwe pandakazorwara, ende pakurwara kwangu I remember kuti ndakafa ndichimuka ka3. Pandakafa first time zvinonzi nevanhu ndakaita 24 hours ndakafa. Saka zvakaitika ndafa kudaro ndakasangana nababa vangu vainge vaine mukoma wangu, vakabva vanditora vakabva vatanga kufamba neni. Saka vaitofamba vachitondiratidza nzvimbo dzavari kugara. Saka hama dzangu kwadzinogara kune tumalights tushoma kozoita rimwe divi rine malights akawanda, kwainge kwakachena kuti mbuu. Saka ikoko kwainzi hakuendeke kana uine zvivi, nekuti light racho riri kusaidi ikoko rakanyanyisa. Kana ukada kukrosa rwizi urwo rwakaganura masaidi, light iroro rinokuvheneka zvekuti richikuvheneka kudaro rinototanga kutodya skini yako. Saka zvakazoitika kuti ndige ndichimuka kwakauya murume ainge aine kupenya kwainge kuchityisa. Ndakawira pasi, vana baba vangu vakatiza, ndakanzi dzokera kwawabva kuno hausati wava kudiwa, une basa randinoda kuti unge uchinoita panyika pawabva. Ndiko kumuka kwandakaita, but urwere panyama yangu hauna kupera. Saka zvakazoitika zvekare zvainge zvakwidza kuti ndakatanga kurwara, mweya wangu ukabuda wose, ndainge ndatofa zvandinoziva, but ndainge ndiri muchipatara ndakaiswa pamushini. Ndakauya ndikatambirwa nevarume vaviri vainge vakabata zvibhodhoro zvemawaini mumaoko, vakanditi ndivatevere. Ndakavatevera kumashure kwavo varume ava, asi nzvimbo yavainge vava kuenda neni yainge yava kundityisa. Asi vakanditi usatya hako, nekuti kunoko hakusisina rufu, ngirozi yerufu kuno haiuyi, ende kunyange ukaideidza haifi yakauya. Kuno hakusisina rufu rwechipiri, kana mhuka chaiyo haichadya munhu. Kuno ndiko kune mafaro ose takamirira, asi nesu tose takamirira zuva rekuparadzwa, nekuti kuno kwatigere ndiko kunogara vatadzi, vanhu vanomhura zita raMwari. Varume ava vakati vachitaura vainge vachiseka. Saka varume ava vakati vachiseka kudaro mukoma, ndakabva ndachizoona kuti mumuromo mavo mainge makazara mazino zvainge zvichityisa. Vakabva vatanga kunditarisa vachiti, ko uri kutyei? Usatya, nekuti kuno hatidi vanhu vanotya. Saka takaramba tichifamba, ndikadarika gedhi rekutanga, ndava pagedhi renumber 2 ndakabva ndasangana nengirozi iya iyo yakambondinunura pekutanga.
yakabva yanditi ndava kuda kukudzosera panyika, uye zvekare ndinoda kuti unge uchiudza vanhu kuti nguva yava kuda kuswedera. Ndikaudzwa zvekare nenyaya iyo yavanoti rapture. Ipapo ndainge ndisinganyatso kubhilivha mazviri, even though ndainge ndichizviziva, ende ndo zvimwe zvataiwanzokuti kana tikatanga kutaura nezvazvo tobva tati Christian religion it is just foolish. Asi ndo nyaya yandakanzi ndinge ndichizofamba ndichiudza vanhu. Murume uyu akandiperekedza akadzoka neni panyika. Ndiri munhu anonamata, ende ndinokumbirawo kuti munge muchisvitsa shoko rangu iri to the whole world. Kutranslata zvekare muchirungu vanhu vose vange vachizonzwa nyaya yangu. Ndoda kuti muvaudze kuti gehena ririko, harisi kudenga asi gehena riri pasi pano. Saka yambiro yangu mukoma kune ose vachanzwa nyaya yangu ndeyekuti kana mazogara namatai musatevedzera maprofita ose kana kuti machechi ose. Machechi mazhinji atori nevanhu vanotoita zvesatanism, uye zvekare avo vanoti hakuna Mwari kudenga. Kune vanhu vaya vanoti ini handichanamati nekuda kwekuti Mwari hakuna. Please taurai nevamwe avo vekumusha vanenge vakabvawo kumusha vakauya kuno kumhiri kwemakungwa, nekuti vanhu vazhinji vekuno ivo vanotozviudza kuti Mwari hakuna. Vanozviudza kuti Mwari hakuna nekuda kwekuti vanenge vachida kurarama vari muzvivi. Vazhinji vanenge vachida kungorarama upenyu hwekuti vanenge vachinwa doro, achirara neose uyo waanenge asangana naye. Saka kuti ange achizoita izvozvo anenge asingadi nekuziva kuti mitemo yaMwari yakataurwa naMwari, Mwari vakatiisa mumwoyo medu mitemo iyoyo. Unotozvarwa uchitoiziva mitemo iyoyo, ndokusaka uchiti kana ukada kuita chakaipa unotanga wambozvibvunza kuti ndoita here chitema ichi chakaipa kana kuti kwete. Saka kuti vanhu vange vachizorarama vari muzvivi zvavo vasina guilty feeling, vanobva vati hakuna Mwari. Asi kana uri muatheist, nyatso kudzamisa pfungwa dzako, unyatso kuzvibvunza kuti kana tikanzi tabvisa Mwari in the picture, munhu wose ari kurarama pari zvino kana akati Mwari hakuna, tose tikawirirana tikati Mwari zvechokwadi hakuna, what is next? The next stage is that vanhu vachazoti hatidi kuti hurumende inge ichizotiudzira zvekuita, nekuti iyo government pachezvayo yakatogadzwa naMwari kuti inge ichizotitungamirira. Saka after tatenderana kuti Mwari hakuna, tichabva tachizoti hatichadi kuti government inge ichizotipa mitemo. Kana tabva ipapo unozoti ini handidi kuti baba naamai vangu vange vachindipa mitemo, handidi kuudzirwa zvekuita. Uye zvekare umwe neumwe anenge ava kuti ini handidi kuti uyo ange achindiudzira zvekuita. Society inenge isisina anopa mitemo, ndo panobva pachizopinda anaki. Anenge afunga kurepa mukadzi wako mushure mekunge achiva mukadzi wako anongoita sezvaanenge achinzwa kuda kuita. Saka munhu wose uyo anobhilivha kuti hakuna Mwari kudenga, otozviudza kuti ini handina religion yandinotevedzera, ziva kutoti belief iyoyo yekuti hakuna Mwari kudenga itori belief, zvichitoreva kutoti you are part of a religion. Ende kana ukanyanya kuita deep kumagumo kwazvo munopedzera mava kunamata maleaders emacult acho iwawo, vanhu vaya vanenge vaine ruzivo rwekuti they have studied the Bible, vanenge vachikuudzai. Uye zvekare vaya vanowanzokuita madebate ndo maleaders acho religion yacho iyoyo. The more that you go deep into that religion, the more that you will start to believe in that, zvekuti totanga kutonamata umwe munhu akaita sewe sezvinongoita ava vamunoseka vamunoti vana papa. The way that they worship their papas, that is the same way that you will be worshiping your cult leaders, uchifungidzira kuti zvandiri kuita ndiri kutobatsira vamwe vanhu vanenge vachiri kunamata, but iwewe pachezvako unenge uchitonamatawo chitendero ichocho chekubhilivha kuti hakuna Mwari kudenga.
ndiyo nyaya yangu, testimony yangu. Kana muchikwanisa kuiposta, ipostei please, then movha machizondiudza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kana uine miono yako, you can write in the comment section kana kuya kuinbox, then I will share the confession here on our platform. Zvakangooma hazvo vedu we.